us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Sadani shumile kubva kubhuku ya Mark. Mark chapter 12, verse 20. Mark 11 from verse 20. Mark 11 from verse 20, and I'll read. Now in the morning as they passed, they saw the fig tree dried up from the roots. And Peter, remembering, said to him, Rabbi, look, the fig tree which you cursed is withered away. So Jesus answered and said to them, have faith in God, for surely I say unto you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, does not doubt in his heart, but believes that those things which says will be done, he will have whatever he says. Therefore I say unto you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them. Incident yakaitika Jesu atuka umwe muti muonde, and the fig tree dried up. Asi zvakanotiswa ava mangwanani, when they were passing by in the morning, Peter noticed the tree ndokubva ati kuna Ishe muti uyo makatuka waoma. But there's a statement yaataura iri outstanding yandidena kuti igone kushumira vhesi. Zvanzi muti uyo makatuka waoma kubva kumidzi, or it has dried up from the roots. Midzi ndo part yemuti ine strength number 1. Midzi ndo part yemuti isingaoneke. So statement ra Peter rakuti muti wamakatuka uye waoma kubva kumidzi, i statement iri deeper, inoda kuti imboongororwa igone kutibatsirawo nhasi. Nokuti kana achitaura kuti muti uyu waoma kubva kumidzi, iyo midzi isingaoneke, zvinorevei muupenyu hwedu? Tinodzidzei ichi chatingabata chingatisimbisa panhau yeprayer? Nokuti on this text Jesu wakazodzidzisa pamberi pacho achiti, munhu kana akunyengetera, whenever you pray, believe so that you will receive. So now we are receive. Kana waita prayer, aive but the kind of prayer how powerful it is, but inova but the believing yawi nayo so as to receive. Chinokonzera kugamuchira zvaunonyengeterera zvatorwa neshoko raMwari, it's believing. So chinogona kushaisa kuti munhu agamuchire zvaachemera hazvisi palevel ye-believing. Angonyengetera bedzi, but the believing part kana isina kumira zvakanaka zvinohinda the receiving. So Peter pano ataura pamusoro pemiti, the roots of the tree. Ishe muti wamakatuka waoma kubva kumiti, the unseen part ndo yaataura kuti waoma kubva kumiti. Zvoreva kuti shoko parinotaurwa rinonoadresa the unseen. Jesu paakataura nemuti, maroots haasi kuoneka ari covered neground. Saka Peter paari kuti waoma kubva kumiti, ita muniki mvura ndatatorere mvura kumota ita muniki. So statement ya Jesu yekuti you must believe to receive, but believing pane chekuita knowledge. Prayer anyone can pray. Zvinhu zvikaoma munhu anopfugama anonamata, zvinhu zvichinetsa munhu unochema unonamata kuna Mwari. But the receiving part iri pa knowledge, nokuti believing kutenda.
kunobva pakuziva ability uye nekuti Mwari vanoda here. Pane nguva dzekuti Jesu aitobvunza munhu kuti unotenda here kuti ndinokuporesa, do you believe? Kana kuti unoziva here kuti I'm willing, ndinoda here. So munhu akasava knowledge nekuziva pamusoro peability yaMwari number 1 uye newill, zvido zvaMwari number 2, zvinohinda the believing part yeminamato yake. Munhu akasaziva kuti izvi ndo zvinodiwa naMwari here, number 1, the will of God. Number 2, akasaziva the ability, simba raMwari. Zvinhu zviviri izvozvo ndo zvinohinda the believing part. Zvanzi kana manyengetera mukatenda muchawana zvamanyengeterera. Hapana kunzi mukanyengetera munowana. Zvanzi ukanyengetera ukatenda, when you pray believe so that you receive. Subject ya believing ine chekuita ne knowledge concerning God, his willpower and his ability. So Satani zvaanoita kuti vanhu vakanyengetera vasagamuchire, anoita temper ne the believing part. Chirudzii unoswera uine information inokutadzisa kuziva kuti Mwari anozvida kuti zvive muupenyu hwako. Unenge waane pfungwa yekuti kana kuri kuda kwawo kuchaitika, kana kusiri kuda kwawo hakuiti. Yet munhu as a believer you must know the will of God. Unofanirwa kuziva kuti chido chaMwari chii, Mwari vanodei. Mwari vanoda kuti uve neutano hwakanaka. Chido chaMwari kuti ukure nemhuri yako zvakanaka. Chido chaMwari kuti uve neutano. Chido chaMwari kuti ubudirire mune zvaunobata. So kazhinji munhu akapiwa information yekuti aiwa nhamo panyika rugare kudenga. Saka pese paanopinda mudambudziko, kana akatonyengetera kana akanyengetererwa, pfungwa yake inomunyima the receiving. Nokuti already mari mune information yekunzi Mwari ndo zvaakangotirongerawo, ndo upenyu hwacho, zvinhu zvedu zvichaita mushe kana taakudenga. Therefore anoita temper ne believing in 2 ways. Anoita kuti munhu agone kutenda zvinoitwa nevanhu vemishonga kudarika nezvingaitwe naMwari. For example, vanhu vazhinji vakaona munhu akabudirira, vashoma vanoasesieta kubudirira nekunamata. Vazhinji vanoti kuromba kana kuti kubata-bata. Vashoma vanogona kunongedzerwa kuti muri kuona murume kubudirira kwese kuti Mwari. Vazhinji vatakakura tichinongedzerwa tichiratidzwa, zvanzi vakabata-bata. So kuziva kuti Mwari anopa kubudirira knowledge inotoda kuinstallwa muvanhu, nokuti muvanhu haimo when saita successful ane kwaakabata-bata, kwete kuti pane kwaakanamata akabata-bata. So takakura takasvidzwa information iri negative. Hatina maexamples yanonongedzerwa munyika kuti uri kuona murume kubudirira kwese mabhizinesi nezvese ndiMwari. Unongonzwa achinzi pane utsotsi hwaakaita, pane kushereketa kwaakaita. Saka mindset yedu tese inenge yakafitwa kuti kwaMwari hakuna anosimuka. Ukatoona asimuka anenge anyepera zvekudabata, but itsotsi kana kuti mari mune kubata-bata kurimo. Information iyoyo inoita kuti vanhu tikure tine pfungwa yekuti saka kunamata hako pazvinhu zvozoita mushe wafa waenda kudenga, because panyika panapa pakawanda corruption, pakawanda utsotsi nekudii. That knowledge iri mauri iyoyo i number 1 hindrance. Number 2, the ability of God. Vanhu vanogona kutaura pamusoro pekuti Mwari vanodai, but kuti munhu afunge asvike pakuzvitenda kuti no matter mamiriro akaita upenyu hwangu, God can change my story. Munhu anoti aiwa zvevamwe zvingaite, but yangu nyaya yakanyanya. Munhu anogona kuva nepfungwa yekuti nokuti nzwa dambudziko rawinaro, kana usina akakupa testimony anga ari dhipa mudambudziko serako, kana pakatoita munhu anokupura kuti ndaiva neupenyu hwakadai Mwari akandichinja,
wakaipa anokuzevezera kuti uri kunyeperwa vada kungokusimbisa eri haibvike yakaomai kana kuti aiwa hasi mwari pane munhu akazomujega pane vanhu vaakatsveterana nawo nekuzodii. That's why muchiona kuti kuchechi kune nguva yekupa matestimony. That time is so important. Inogona kutoenzana netime of preaching. Asi kazhinji nonzwa kuti anasati namatestimony tiri kumhanya program yadai toda kumhanyira kushoko. Mumwe munhu atori muchechi shoko raari kuda harisi richaparidzwa itestimony yemumwe yakafanana nesituation yake yaanoda kupiwa kutenda kuti shuwa saka mwari anozvigona. Uri rombe uri reject mwari akakubvisa ikoko usanyarare nokuti testimony yako imharidzo. Jesu ani munhu waakatuma kunorova shoko kwete raakamupa rekunoparidza. Murume akaudzwa naJesu Region adelivha ati ishe ndakuda kukuteerera zvikanzi aiwa enda undoudza hama dzako zvawaitirwa naMwari. In other words, kune vakatumwa to preach nevakatumwa to testify. Vese vane magoals akafanana vanobuilda faith yevanhu muna Mwari. Why? Nokuti the devil anoita temper nebelieving part. Praying part haana problem nayo. Any man can pray. Because chinokutuma kana kuita prayer nhamo inogona kutokutuma kwete kuda Mwari. Zvikaoma unogona kutopfugama kuti shendirangarirei one zvaita upenyu hwangu ukasvika pari kunamatwa unotojoina wotopfugama ndinamatira inda akunamatawo Mwari ndivangarirei. Prayer is not an issue. Why? Because pandaverenga part when you pray believe so that you receive. So receiving is connected to praying. But only chiri pakati when you pray believe so that you receive. Maybe without you witness, just come. I just want 3 people. Other 2, yeah, the mirror. When you pray, in your prayer, believe so that you receive. Mark 11:23. As if when you pray, you receive. Shokorati, when you pray, believe so that you receive. Saka satana ataka papi, ano ataka apa pa believing. Nokuti receiving kana marati zvindezvako ndezvako achichinji. But nevanhu vanhu zvavo zvavasiri kubata. Kwete nokuti Mwari vakati handichakupa ichi kana chashotoka the believing kana apa. Praying haina access to receive. You pray, believe so to receive. Saka pano pani zvinhu zviviri zvinoshandiswa nadevil kuataka pa believing. Believing inobva pa information pa knowledge yawinayo concerning God. Number one knowledge, the ability of God kugona kwa Mwari. Kuti zvimwari vanoita nezveshuwa. Number one. Number two, after what was here the ability, the willpower, kuti vanoda here. Nokuti tine vanhu vanonguruzwa munhu achitotaura so kana Mwari vachida zvinoita, Mwari vakangoda chete zvinoita, kana Mwari vada zvinoita. It's your right to know the will of God. Why? Zvinokubatsira kubuild the believing part. Namo insi yawinayo Mwari vanotoda kuti usave munhu amobuda imomo. But kuda kwavo hakugone kukuburitsa kusvika iwo waplay a role pa believing. Saka Satani haatake praying. Because wese ari pa problem antongonamatawo. Mumwe anamata zvekuti fataya mumwe achiresa, but kwese kuita sei? Kuita prayer. Ende munhu wese anoda kugamuchira zvaanamatira. Saka Satani haatake uku neuku. Saka muchiona kuchechi ukangotanga kunamatira ukadaita zvedeliverance kunozara. Nhamo inongopusha vanhu kuti namata. But Satani aitozvati kana ukatochema kana misodzi ikadi uye munhamo imomo uchinamata inongoshotora panapa. Why? Nokuti zvimwe zvaunonamatira kana zvaapa believing stage panodimanda action kuti usangane nechawachema. Mumwe anobata but ukangonamata ukangobhelifa. Yes, kune ma-issues yekuti when you pray, believe, wobva wareceiver usina zvawaita. But when you want to receive substance zviri tangible, pa believing ndopanouya issue ye giving. Ipapa handisi kuti ipainini ndiri kungokudzidzisa.
Satani anobva kuti dzadatopiwa so kana toda kuti zvako zviite usina kupa inini. Panapa for believing you must know him. Kuziva Mwari ndiani? Ndiye musiki. Number 2, Mwari ndiani? He is the word. Word ichi ma principles. Saona kuti munhu akachema Mwari munamona mandiburitsa pfungwa yaMwari ndiye kuti ubude. But for believing pane ma principles. For believing pane zvinoda kuitwa izvozvo haaite. Anongoti vanoshamisa kuti vane zvavachaita haachazviratidza mirai munhu handambira kadaro Mwari ava vachandisimudza. Satani anongoshotora panapa. Kunenge kukata flow kana kuti seko yechinhu kuti chiite. Zvafanira kuti wanamata wanamata Mwari ndoda vana uri boys Mwari ndoda vana Mwari havana vanokupa pachicho unofanirwa kuita kuroora wamuwanano wana adzimai komozivana mova nemwana. If you pray to shotora marriage, can you receive children? Mandirunzwikira wanamata concerning ichi yevana Satani obva akushotorera nyaya yekuroora oti mira one Mwari anoshambisa uchapiwa vana vako unosvika muguva. Why? Nokuti ashotora hapasisina complete circuit yeflow of power. Ubatise zvandikutaura izvi nokuti kumwe kwacho vanhu vari kunamatirwa stereki, vanhu vari kubatwa musoro havasi kubatwa mukati memusoro. Kingdom yaMwari munhu anofanirwa kuva neknowledge oziva zvekuita than kupota achinamatirwa chete. It's good to be prayed for, but 3/4 yemeissues ako you need to know what to do. Saka unopesera wakuchinja machechi wakudi zvinhu zvisikaita wopesera watorizana nekunamata kwacho. Why? Wakanyimwa dzidziso wakaipa akangoshotora the believing part. When you believe you act. Nokuti pa believing ndo pane faith. When you believe you must put action pachinhu chaunotenda. Ukatenda kuti munhu ane mari yako ofonera ari mutown ati huya mari yako haiuye unotopinda mukombi wauya mutown kuti utore mari yako. Ukaziva kuti munhu wandafonera naye ati ndiri pana first mutown uya utore mari yako chasara chii kuti uone mari kupinda wofamba woenda. So action ukaishotora wofonera munhu ane mari yako akati uya utore autore. So zvazviri muupenyu ndeizvi kureceiving vashoma vawana kwete nokuti Mwari haana kutendeka. Wakaipa akataka vanhu paissue yabelieving. Dai Mwari akatigonesa ipapa ndo pakafoira kunamata kwese ipapa. The devil haana basa kuti munyengetera steri kunoita maprayers unozodii. Anongozandikangobvisa the believing. Tati believing is subject in zvinhu tu. Believing kutenda kuti Mwari vanozviita, to know his power, ability. Number 2, to know his will, kuti anoda here. Sakuda kwake kunoverengwa mushoko. Akava nemavanga kuti tiporeswe, saka anoda kuti munhu apore. Kureva kuti ukaziva his will, his ability, ndo zvinokupa kuita action kana pachidimandwa action. Thank you so much. I'll give you an example. 2007, when I started preaching here, ndaiva netsoka kubva kuwadzana. Ndaibhiliva kuti Mwari vandituma zveshuwa. Saka ndakaisa action yekuti ndaakuenda kunoparidza shoko ravo. Hapana chaioneka physically kuti shuwa Mwari akudana ona zvadai. Ndakanzwa the voice in a dream. Go and win souls. Go and minister in the streets. Kupi nekupi. Ndikabva ndapinda pa action. Pese paunopinda pa action, hautangi nekuomberwa maoko nevanhu. Vanhu vanoda munhu abudirira kwete achazobudirira. Nasina kusenda ndi ku Radio Power FM. I met this young boy mfana anonzi Knox anoimba umunomziva naye. Right. That young man, when I started preaching 2007, parenge kuwadzana. Ndataigara kumareni kumwe chete. So aingoseka chiti chimboseka so iye aitotanga music. Saka nhasi patasangana ku Power FM. Ndanzi mukoma chinhu wani andiparidzire mufana Knox.
Dada amkoma mazona ngati mwari ane nyasha sho. Maimbo zikaya ere kuti tichasika kweso. Tili pa rank muziyo ndikatayo. Ndozi naita mwari. Pandureza kuti driver point yekuti kudi action yako ine nyaya when you believe. Bible rangu robva rati kutenda kusina mabasa wakafa. Tine zvinhu zvokuti mwari dai vakakupa kare nokuti rudo rwavo nechido chavo chekuti vakupe. But hapana kugona kugamuchira. Hauna the ability to receive. Yaapo. Mwari hadi kuwaste blessings. Saka uchiona pakawanzwa chingwa. Jesu akati mutorai mabasket tikorofu mutorai mafufu left over muise mubasket. Sei ari kuchengetedza mafufu. Ari kuti I respect kuti chese chaitwa naMwari chive useful than useless. So Mark 11:23, when you pray, believe, so you receive. Saka Satana katata kabaki, but believe. People, they pray so much and they don't receive. Vazhinji vakaramwa church achana mato akasiyana nazvo. Vantu ndezve fake ndakanamata steri ndikatozvitsanyira ndikadii. Kingdom yaMwari ine makeys, haina master key. Ine makeys ane value in different angles. Amene akazonyepera kuti prayer is the master key. That's not true. Prayer is one of the keys. Why? It's because another door aridi prayer rinotoda worship. Ukaenda pa Jericho vakatenderera vachirumbidza Mwari masvingo akawira pasi. Kune ma-issues anoda to give, so to receive. Kune ma-issues anotoda for you to fast, for God to reveal certain things. So uka ignore madoors eseiwayo haugone kusubstituta giving ne praying. Haugone kusubstituta giving ne preaching. Even a preacher are you also under the principles of the word. Mwari hata because ukuparidza kana ukaseta giving I'll just give you. No. Even a preacher must learn to exercise the word so as to receive. So Jesu na Peter ari kupfura mangwanani. Peter anoti ishe onai mutu we wamakatuka wao makubva kumidzi. Midzi inooneka ine varume kwete. Sei Peter ari kuti zvao makubva kumidzi. Pane vhangeri rekuti Mwari pavanotaura shoko you must believe. Nekuda kwekuti rinotanga ra-address of the unseen. Why? Because the unseen is the strength of what is seen. The roots have the strength to carry the tree. Saka paati muti wavo makubva kumidzi ari kuti zvatangira kune simba racho. Why? Nekuti kana midzi yadry kumusoro hakusisina supply. Kana kumidzi kwadry kumusoro is a matter of time hakusisina supply. So every problem in a root, every challenge in a midzi, ukasaziva the root of the problem unotadza kuaddressa the problem, or else your answer inenge iri temporal nekuti hausi kudhila neroot. Munhu ari kutora mapain killer anofanirwa kuverenga bepa rese rine mapain killer rinonyorwa kuseri kuti don't take these things for more than 10 days without consulting a doctor. In other words, medically it's temporal to take a painkiller because the painkiller I deal in a disease, you know, deal in a pain. So I will painkiller I was in a pain, but life you going to waste in sickness. Why? Because painkiller are treated disease. You know visa pain kuma senses ako urekere kurwadziwa. Saka unofa usingarwadziwe. Apana chichi chirwadza patoto nzakangodona akafa. Tipata anga akatosimba apana chairwadza. Aiwa anga akatora saka mapain killers mutemo. Kunana chiremba ku medical site. Kuti ese mapain killers anonyorwa kuseri kwawo. Don't take them for more than 10 days without consulting a doctor. Ukona wata 10 days uchinwa mabrufen 10 days uchinwa madispin manadin my pain is urikuzvikuwadza. Why? You are not treating the disease, you are just dealing with pain. Marwadza hakuna anoada, but the best thing is to deal with the disease iri kukonzera marwadzo. Saka Peter ari kuti shona muti wamakatuka waoma kubva kumidzi. Ivhangeri rekuti Mwari wakataura shoko rawo rinotanga ra-addressa the unseen. Why? Because the strength of every matter
chiri tangible chinooneka zviri ku-unseen. Kuvengwa kwako kuri kuitika nyangwe kubasa kana muupenyu paunogara hakusi kubva pavanhu vanokuvenga. The unseen, the spiritual realm inokonzera kuvengwa ndoine nyaya. Saka Pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa, yet tinodenhwa nenyama neropa, tinotukwa nenyama neropa. Hakuna akati ndakavengwa naSatani, unovengwa nevanhu. But the root cause of it is the spirit of the devil. So ukasadhila nemweya wekuvengwa, ukachinja paunoshanda ukaenda kumwe, unonovengerwa kunyowani. Kana mauri mune mweya ukusagamuchirwa, ukati ndakubva pano vanhu vanitore zvakanaka, woenda kune imwe nzvimbo, unonoregera kugamuchirwa futi. Why? Because hauna kudhila nespirit, wadhila nezviri tangible. So Pauro ati hatirwe nenyama neropa. Madhimoni anoteera vanhu kusvika kudiaspora. Mweya ukusarorwa muZimbabwe ukakuronda, unoenda newe kana kuAmerica. Havatori futi ikoko. Why? Because zviri kuoperata mumarealms ausiri kugona kutiza, uchitiza the realm iri tangible inooneka. Saka pachida shoko raMwari rinotangara, saka shoko raMwari rikaadresa maroot, you need to believe and trust God. Kuti zvigone kuflowa, zvinoaffecta maleaves nemabranches. Saka hanzi Ishe muti wamakatuka nezuro vakupfuura mangwanani. Mangwanani zvinongomira time of revelation. Kuti by revelation Peter knew kuti Jesu paakataura pai pane zvakatotanga kuitika, but zvaiitika kusaidi kwatisingaoni. Saka zvikaitwa kusaidi kusingaoneke, munhu anogona kuti nemashoko ake meno zvikaita hapana kana change, hapana kana chataona. You are not believing. So your believing part must be associated with the unseen. So you don't believe, I say the unseen when you know the ability and the power of God. Ndikutoziva kuti Mwari vane chakanaka chavari kuita muupenyu hwangu. Nyangwe pane chakanaka chandisiri kuona, chandinoziva ndiMwari ane simba ende anoita, uye Mwari mweya. Ndizvo zviri kutanga zvagadziriswa munyika yemweya. Ukazoona zvanaka munyika yemweya, munyika yenyama it flows and becomes easy. Challenge yedu sana unonamata inhau yekusagamuchira zvatonamatira zvichinji asi kuitika zvapa vanhu kuchinja chechi. Jesu ari mwana waMwari aine simba, aita akaporesa munhu, aipa credit munhu waaporesa. Hapana pane vanhu vaJesu achiti washona ndakabva kudenga ina handisi wefake wapora. Jesu aiti iye kutenda kwako, aisa credit kumunhu waabatsira kuti kutenda kwako kwakupo. Sa munhu ane a role to play kuti receive the power of God. Bible saka richiti muGalirea, he did not do mighty works there because of their unbelief. Azvinoti Jesu kuGalirea aiva mushoma. He is the same in Galilee or in Jerusalem. But says zvichinzi kuGalirea akaita zvishoma because of their, not because of his, their unbelief. Zvoreva kuti the believing level of men activates the power of God. But the believing yacho haisina what I just believe. In a depth and knowledge. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushaiwa ruzivo, nokuti knowledge no key inokupa the level of believing. Ini ndinotenda kuti Mwari unosimudza marombe kubva muguruva. But pane nguva yekuti kana kutenda kwemunhu kune malevels ka. Tikati vanorwara vetu kuna matrain, kune vanogona kuuya vane maheadache nechi, ane cancer ne HIV auye, ane knowledge yaakaudzwa, ende haichine chakatochaya hapana. Saka munhu anogona kunamata but ane level yaanonzwa kuti zvechechi vangaitawo but iyi nyaya haipere. The devil anoattacka the believing part, not the power of God, the believing part. Why? Nokuti tine information yatinayo kare izvezvi yonzi kuona zvadai kana munhu akatosimuka akapa testimony unotada kuti vhara kunobvika ikoko ari kutanga akadai iyu. There are times yekuti ukaudza vanhu kwawakabviswa naMwari nezvaakakuitira, they think you are joking, kana kuti unanguvavhara kuvasimbisa kuti vangojoina chechi vanamata. Mwari
pali nyasha dzavo dzinosvika kuma extremes ekuti kune vanhu vavangaitira nyasha zvokuti vakakutsanangurira you think it's a lie. By the grace of God, I'm one of them. Akasangana nokuita kwaMwari kokuti dzimwe nguva dzavanhu vanoti tinavashuwa naye aiwa zvingaita izvozvo zvinoita ufunge. Passport yangu yakapera manje mapeji ese ndomukai 1 page rakatendwa bhodha mamwe ese maairport asi handizoti ndege mari mafeti but yakasvika pakupera naMwari wandikutaura wanondibvunza kuenda kusauti mari nendege kana idea but passport yakasvika pakupera nekufly. Uri street preacher anoona zvisina protocol kana order kana kuremekedzwa kana kudii kana presidentship kana mapodcast Mwari anoita zvakadaro. There are people who are looking for systems dzinokomanda maybe respect kuti vaite chimwe chinhu. Mukuru Mwari akati mira apa ita zvakati Jesu magifts ake akauya ari mumenja kwete mupalasi. Mai vake vakashayiwa room, vana vakaberekerwa marooms. Handina kunzwa any special gift. Ndakatonzwa kuti Herod akatevera achidambura vana misoro, vakadamburwa musoro vanhu vawana marooms. Asina kuwana room ari kudanga, vakauya mawise men vaine gold. So your gold is in your place of assignment. No matter the place, your gold is in the place of your assignment. Indakayoona gold, the place of assignment, a place like this. 2014, the first car yandakadhiraivha yakatengwa nemumwe munhu akauya akamira apa ndapedza kuparidza akati mukufamba sei kuenda kumbana ndakuenda kumalifts zvayo anoenda kutengera moto muende nemoto kunge kutenga madomasi iri moto kunge majokes anozati kucheche wakada kutengera mufundisi moto apanoita noise rakasiyana nepanapa. Place of assignment iri golden ukava mairi. I've seen that. 2 weeks ago, Panandri to Israel, somebody paid for me. It was my first time to meet her. She was a lady from Ireland. They cost 2,500. Flights, hotels, and everything. It was paid. Changungotsana murukudai. Fuko baba ndikandukuda ndotudi. Ndagara ndichitoda. This is a good one. You must not know that motor not to do. Where did you go there? So I know Jita Mari, and without in the booster your believing part, he can do it. Because I have connections. You have connections in lower level. If you are connected to him, his hand is not short. Jesus, the local people are not gifts. I know the reason why I was not going to marry the people. Right, it's your corner, and put them where I am to Jacoba. That's why to suspect out of Namuya, that American Nubia, where Jacoba again. So, Maribaka Zero with my locals are celebrating Mono. What can move for people from another country? So, God can even use his strangers. Gideon, but you don't know when you meet Diana. Chagamu booster faith yake. Mwari wakati kana iwe uchichika tora muranda wako kura. Miende mukembe ame Midiana. Unonzwa kuti vari kuti kudi. God used the enemies kuti vape Gideon confidence. Akashika vana vachitotitarota chingwa tichipaza visasa. Chikanzi nomwacha hakuna mumwe munondo wa Gideon. And Gideon worshipped God in the territory of the enemy. Akazi God can use even enemies to bless you. Vana vasingakude vanokonzerwa naMwari kukuda nekukuitira. Haisi nyaya yeBhaibheri chete, inoraramika. Kama ndakambotaura testimony yakaitika tiri pakuwadzana around 2007 parenki when I started ministering. A certain man on a Friday aienda kumosque, is a Muslim. Akatorwa full combat ile gari yao. Akandishika ndiparidza parenki kuwadzana akamira zvikandapedza. Akati, we don't believe in Jesus. But one thing chandada kuda kuisa
discipline among the youth nekudzidzisa vanhu. Handigone kuenda ndisina kukupai blessing. Ndobva ndipa 300 US a Muslim asingatende zvandiri kutaura, but angonzi naMwari ndisoterewo tsama. Mwari iyeyo achiriko ende ndiye wazuro nhasi namangwana. Believe and trust in him. Baba kana kwakubhilivha Mwari unenge upenzi. Kana kuri kutrasta nekubhilivha Mwari unoita vanhu vanotanga varada kukansela vachida tokukanzura. My friends came to me pareke kuwadzana naNtsangu. Kana mada zvechechi zviri kuropa munoti makisa parodhi. Vakanzwa ndichivamakisa. Asi ndinomuda Mwari iyeyo. Vakatozobata shuwa kuti hakusi kumakisa kusimuka. Ishe muti wamakatuka waoma kubva kumiti. Shoko raMwari parinotaurwa rinoadresa the unseen. Parinoadresa the unseen ndo panodhimandwa faith yako. Kuti aiwa kana Mwari vatotaura ndizvo, hongu hapana chandiri kuona chiri tangible chinobatika. But God is so faithful and is not meant that he should lie. So Peter ari kutaura pamusoro pemidzi isingaoneke. Muti wamakatuka waoma kubva kumidzi. Vakuru shoko rinoadresa the unseen. Why? Because the unseen is the strength of every issue riri kukunetsa. Vanhu vari kukunetsa havasiri vari kukunetsa. There is a spirit behind. The unseen iyo ikasaadreswa, ukachinja paunogara ukaenda kumwe unonovengerwa mberi. Zvese zviri kuitika muupenyu hwako nawo ukafunza kuti vanhu vakakukomberedza kana kuti inyika yacho, kana ukaenda kunyika iri right zvinoramba zvichiitika saizvozvo. Kune mabeggars kuAmerica vanotobhega mustreet. Haisi nyaya yenyika yacho. Kana pauri pane mweya wekusagamutira wekuti masuo haavhurike, no matter where you go. Satani hana nyika yaanoti ukaenda ukaada kutadza ukapinda muda kusiya, anopinda newe imomo. Ishe muti wamakatuka waoma kubva kumidzi. Kurati pamakautuka takatombokuyenyana kuti zvaramba. Unai uchiri green but vataura but hapana chimwe change yatiri kuona. Ndomwe wakanyara ngoodza kuti ishe zvinenge asikuita. There's a period, there's a moment yekuti vanhu ndisinozoita uproot our faith. Nekuda kwekuti pane baba toda kuti Jesus zvaitika ipapo ipapo. I believe una Mwari anoita zvinhu day and day. I also believe in God who takes time to do certain issues. Saka bhuku raGenesis richipupura richiti day number 1 akaita zvakati, day number 2 akaita zvakati. Akadi kungoti pa one day I command everything to appear. Right now, because I'm God, right now, trees, hills, cow, fish appear. He took time, yet is mighty and powerful. So uchiona pane zvipo zvamuya mucheno, pane the gift or the spirit of patience. Generation yedu katara zve patience, noda kuti tirakuparidza kana kuti hauna power, why vakajaira right now. I see things happening right now. Hakuna ma-issues ese anoitika right now. There are issues that can take time. Zvichiitwa naMwari. Mwari vakashanya baba paAbhurahamu. Abhurahamu nasara vane makore akawanda asina mwana. But declaration yakanzi kudii? Gore rinouya nenguva inochava nemwana. Mwari vakadi kuti nenguva hombe inotora musina mwana. Right now. Mwana ngaberekwe. Akapiwa time iri normal yepregnancy. Munangani challenge for many years. There are issues that demand patience or faith. Something must happen now. Jesus wataura kumuiti. But the time yataura already in the trunk. Mune mvura, mune intake yatoitwa kubva kumaruti zvichienda kumusoro. Chakata now means kuti isapinze futi imwe mvura nemanutrients. But chaasina kukata zvagara zvichifamba musystem. Saka muti unoramba uri green, yet uri muprocess yekuoma. Zvafanana nemunhu ari kudidza nehosepipe. Ukaenda kutepu ukandovhara, ukauya kwaari ukati ndavhara ichabuda, anogona kutombokuseka. Nokuti time yaavhara tepu already in the pipe mune yagara irimo.
Auvhareri mupaipi, unovhara kuti iregere kupinda futi. Saka akatosimudza hosepipe yake, anotomboti diridzei tepi yakavharwa. So kune zvirwere zvokuti chinoramba chakushowa a symptom, yet you are already healed. Saka panokushowa a symptom, nekuda kuekanal mind, unongoti adaiziziva kuti aedzi chororo. Anotsvaya kunamatirawo but one mapunda akutobuda futa. A believing inenge yasheka, inohinda the receiving. A believing yako where you no connect a receiving. So muti wakatukwa, kutukwa kwaitwa already mutanki mune mvura irimo, iri kutokuidza, iri kusupply. Saka paatuka muti kana zvichitangira kumiti, kuti pasi ndo paenda shoko, ndikanovhara miti kuti no more intake. But already magara mune intake yanga yaitwa. So ndo zvazviri Mwari pavanotaura shoko. Pane zvinhu zvaunoona sekunge wakanyeperwa. Izvo zvaukazviona manje zvinokupa kutaura kunorivhesa manifestation. Kuti vaingoti zvechechi nanhasi basa racho hakuna. Kamba pane zvinhu zvinenge zvati, I love 2 Kings chapter 7. Elisha akataura kati mangwana pagedhi reSamaria pachauya chikafu. Uchawana chikafu pagedhi reSamaria. Zvanzi murume aigara pedyo namambo akati kana Mwari vakavhura mahwindo ekudenga hazviite. Ndokubva hanzi naElisha uchazviona asi haungatyi. Murume uyu haana kunyimwa pazvakauya, akafa nonyimwa zvisati zvauya. Pazvakauya chii chakaitika, akafa. Kureva kuti haana kufa pazvakauya mangwana acho, akagara aurayiwa zvisati zvauya. Because kusatenda kwake kwakashedza rufu rwake, but haana kuziva kuti ndatofa. Why? Nokuti kufa kwaari yakabva yava process. I'll give another example. Hove ikabuda mumvura haife, inozofa. Munoshona inonzwikere. Isitambo kuwadzana. Vanhu vaiva vachitengesa fishi kubva kuleki. Aigona kuuya nehove iri kutamba mudhishi, achichedzera kuti menyu. Kusvika mudhishi muna uri kutamba so. Kama kubva kuleki pese kusvika pano richiri kutamba. Gamba malast dance. Kadhanzi kekuoneka. Yafa kudhara. Kufa iprocess. Changosiwa chachini itime. So fishi yoko ndiyoza kuti watofa hiyo. Unokuta indichishetuka kudaizo. Nasada ndozvo vanoita muupenyu hwevanhu. Vanhu varipo vachinakirwa. Ndongozviditika zvirufu. Akabata koti kuti rufu indichiurora rufu rupiro. Why? Because he all corner rufu ruri process. Iye ari kuda kuona rufu ipapo. Adam na Eve mukadya muti zviro kwazvo muchafa. Vadya muti vakaenda vakabereka vanhu. Ivo vakafa vakanobereka vanhu. Ataura ndiani ndiMwari. Ita kuti kudii? According unto the Lord, 1,000 years is like a day. Adam ndokubva afa nechi 936. Iye kuti akafa musi uyo according to God. But pakati pakaberekwa wane nemunhu akafa. Leave that one. Muti wamatuka woma kubva kumiti. Ndinobva ati right ndawana chokuticha nacho prayer. Yakabatanidzwa neprayer. Because prayer nebelieving nereceiving zvakavigwa parection yaitika. Vakatukwa muti vakaenda kwavakaenda vakudzoka mangwana muti ukaonekwa waoma zvikanzi kubva kumiti. Saka prayer ndozvainoita. When you pray zvinoenda muspiritual realm zotanga kuadresa the root cause. Iwewe manje nekusaziva kuti pane zviri kutoitika unotanga kurivhesa futi nokuti pane zvauri kuona zvisiri kuitika. Iwe nekusaona zviri kuitika munyika yemweya uchiona zviri kuitika munyika yenyama. Vanhu vakamboenda kuchipatara kunoona hama vapinda muwadhi vainamatira vabuda panze zvikanzi ari sei. Ivo vanamata kuna Mwari vabuda panze zvikanzi ari sei zvikanzi hatina shuwa tiri muboka. Ko manamatirei vega vakutorivhesa maprayers acho vaakufukura mbeu. Vanamata kuti Mwari mupenyu Mwari muraramisei vabuda panze zvikanzi ari sei zvikanzi rikadoka mhenu. Saka kureva kuti munhu maonero ake anorwa nekutenda kwake. Saka zvinzi faith is the evidence of things not seen. Because kuona kwako
kunorwa nekutenda kwako. Kutenda chi? Umbo wezvinhu zvisingaoneke. Kureva kuti kuona kwako kunorwa nekutenda kwako. Why? Nokuti kuona kunoona zviri kuitika munhu now. Kutenda zvinoitika even after. Jesu wakada kuticha prayer pana wemuti wakaoma. Why? Nokuti paakataura hapana chakaoneka chakada vadzidzi vano vemaoko taishe mune kwavo une urutoma vakasiya wakadaro vakaenda kwavakaenda vakudzoka mangwana zvikanzi muti uyo kubva kumiti une mukoma kwawakaita. Jesu ndokubva kuti ndaona opportunity yekuticha prayer. So prayer iri mu 3 stages. I'm sure some are coming now. Just want my 3 guys back. Chungu zangu kuti kuchipati was these days acheta ma CD unodownload ku Facebook saka data rinodhura. Ndamboita chini but I need to repeat again. Uyu murume uyu anonzi uyu anonzi prayer. Just raise your hands. Prayer. Uyu ndi believe. Uyu ndi receive. Shogorat Mark 11:23. When you pray, believe so that you receive. So that you are praying, inoitwa nemunhu wese zvikangooma ndodai Mwari mandiona. Hakuna mata akupushwe munhu kunyengetera. Zvikakuisa pakona unoita wega. Ukaona sekunyengetera so uchiri nani. Zvikanyatsa kujanya unoti dai Mwari andiona. Unotaura wega kuti Mwari. So the praying part Satan hambokunetsa. Why? Because even in hamo inokupusha kunamata. Pano ndo paanosotora pa believing. Why? Because receiving Mwari zvaakakumbisa harevi nhema zvinoita. Satan si chaanoataka patu apa. Uyu ndi pray, uyu ndi believe, uyu ndi receive. Anobvisa believe. Believe ari in 2 dimensions. Kubeliever kuziva ability yaMwari kuti zvanogona izvi. Ndozvinoita kuti believe. Ability. Number 2, kana wabeliever waziva kuti zvanogona. The number 2 stage iri pauwiru kuti anoda chido chake kuti upenyu hwangu huve hwakanaka. Saka Satan information iyo iri tu ndo disaster kuvanhu. Amene akanyepera kuti nhamo panyika rugare kudenga sazvinoita sekunge haadi kuti upenyu hunake pano. Saka muchinzwa mwachi garaini pasi mwachiti unoona fundiswa mazano vari kuparidza prosperity havachaparidza Jesu. Varume anonzi Jesu is not just a person, he is also the word. And the word rakatakura many things to help you kuti usachinonzi Jesu kuparidza Jesu. Kutaura zvaanoda nezvaakaita usina kutaura zita rake uri kutaura iye. Mukadzi akabata mukombero waJesu haana kubata the person, akabata the garment. Marizauti akawana here. Yes, she was healed. Hama dzangu chinoporesa ndi Jesu here kana kuti hembe ndi Jesu. Sei uyo asina kubata Jesu abata hembe akapora. Chiri pana Jesu chinorepresenta iye. So kana rugare ruripo paari patinoparidza rugare tisina kutaura zita rake tiri kutaura iye. Kana utano huripo paari ndikati receive your healing, get healed right now. Ukaenda kumba chinu but hana Jesu waaparidza ndaita zvinoda Jesu saka ndatoparidza iye. Vazhinji vanoda kunzwa uchimenshona the name ari kuparidza Jesu. Baba ndikaparidza ndikataura nyaya yekugarika upenyu hwakanaka ndiri kutaura iye ndopfungwa yake. Vazhinji vedu hatizive pfungwa yaMwari. Takatongokuwadzwa kuti rugare nhamo panyika rugare kudenga. Panyika hapasi pedu. Prosperity gospel kudzwa zvokubudirira. And wense anokuresista kuti uteerere vhangeri rekuti ugare zvakanaka ukamutarisa haatambudziki. Anenge akapaka mota yake anemba yake achiti hazvina maturo tikuenda kumusha. Ada kuti ushe uchiroja. Iyo kamubvunza ari kuti Mwari akandiwanira nyasha ndikawana stand ndikavaka. But iwo ndikakuti receive your house ndosanyeperwe. Matsotsi. Ko kana Mwari ari the same yesterday. Kana akakuropafadza nemba nestand nemotokari. Warambirei kuti uyawane yake. Waakumuti blasphemy. Kunyepa kwafundiswa mazuva ano. Vanhu vazhinji the will chido chaMwari takatsotswa nevanhu vasatisfactory already. He wants you to be healed. He wants you to be prosperous. Anoda kuti ubudirire upenyu hwakanaka. Zvite
ngatitende izvozvo kuti chido chamwari kuti dive nechekudya, kuti Jehovha chaire mwari anopo. Give us today our daily bread. Usanyeperwa kuti ishoko chete. Bread riri in 2 dimensions. Jesu paanoti munhu ararame nechingwa bedzi, anga asingarame chingwa. Kuti bedzi hakusi kuti no, kuti there is a fraction yekuti chingwa chichirohwa shoko achinzwa. Munhu ararame nechingwa bedzi hazvina kuti chingwa hachina basa. Zvinoreva kuti pachingwa chadyiwa pane zvimwe zvinodiwa kuti achirarama. Namata sitere kusingadyi unofa, mwari ariko. Ane hove chaiyo kuti rarame mvura yaramiswa naMwari. Sei ndabuda mvura inofa iye mwari ariko. Yabuda musystem yelife. Vhangeri rakatanga kuparidzirwa munhu mugarden haana kunzi pray, akanzi eat. Eating is part of the gospel. Mugarden munhu akanzi idya. Usadya uyu but imwe yese rova. Service yatopera. First service yakapinda Adam yanga iri yeeating. Ungoudzwa zvekudya nechisingadyiwa kwasiyana nazvo, service yapera. Munhu atora mashizha achipfekedza. Mwari haana kuti akupfeka kune basa rei. Mwari vakabvisa munhu mashizha vakamupa zviri nani. Vanoda kuti upfeke zviri nani. Mwari is the first dresser akapfekedza munhu. Mwari akatora matehwe akapfekedza munhu. Nyaya yekupfeka Mwari anoida. Hazve basa retu kuenda kumusha kunozorora. If you don't know the will of God, your belief in fact inenge iri hindered. Because haufaniri kunamatira zvausingatende. Hautende kubudirira. Unamata kuti Mwari ndirangareyo, ndioneyo, wakuonere nyaya dzisimo wakadaro. Because hautende handinoona prospect gospel kutotsana kubudirira kune basa retu. But wapinda muchechi, Mwari rangareyo mhuri yangu. Ngaisiwe yakadaro. Hautendezvo. Saka uchaona kuti munhu wese anozvida. But anenge akamanikidzwa pakona. I'll give you an example. Kuna mai vakapinda mubhuchi. Obva vati kukwasha ndipewo mabhonzo kuna bhucha mene. Vapiwa mabhonzo ndobva wakomplaina. Zikanzi but haana kana kanyama. Mati kudei mabhonzo. Mapiwa mabhonzo muri kudei. Kanzi but haana kanyama. Kureva kuti vari kutodawo nyama. But mari avo harisi kunyatsoita. Saka vakutsvagira nyama kubhonzo. Wese anoringa rugare terera prayer life yake andogara musha. Wese anonzi prosperity hape kugara pakadini motikari kuita sei hazvina nebasa rese. Terera paanoita prayer ari kuchema kuti dai Mwari mandiropafadza. Nei sei zvausingatenda. Kusvika wakutenda kuti kubudirira ipfungwa yaMwari. Utano ipfungwa yaMwari. Don't worry, akuenda kumusha tinonozorora. Gospel riri in 2 dimensions. Naye denga. Menyaya yekuti denga rioperate pano. Thy will be done on earth as it is in heaven. Jesu akaita zvinhu zviviri. Akatifira kuti tiende kudenga. Kana tatenda maari. Chechi 2 aifamba achiporesa vanorwara vasati vafa vanopora. Kana dai nyaya ine kuti atifire tiende kudenga aiporeserei vanhu aiwesterei time. Ukarwara ipoti ndiyoyo wakuenda. Izvo zvimidati unoda kuenda kudenga wangani tese akakuenda nhasi unodzikisa. Let's be real. Tikatoda kuenda kudenga wangani unori munhu wese kudai. Tikati varida kuenda nhasi takabata kupfumvisa ndombochovha uchiitei. Chinhu chakaiswa naMwari mauri kuti life is a gift from God. Dai vhangeri rekunzi kufa kwako nekutambudzika kwako ndogarantii yekudenga. Aiwa, hapana nechekuparidza kana kutaura kuti nyasha dzaMwari. Zvese zvinoitwa munhu naMwari panyika zvine chekuita neupenyu hwepanyika. Miracles kuporeswa kudii zvine chekuita neupenyu hwepanyika. Pfungwa iyi yakatakwa nadevha. Vanhu havachaziva the will of God. Vanhu havachaziva pfungwa yaMwari sei ndiri panyika. Hati kana matasohwa ukafona kuenda kudenga unozorora. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo.
Anozorodza futi. Kureva kuti pane ma-issues anoda kuadresswa neshoko raMwari on earth, on the ground. Akanyimwa vanhu believing in a trusting God. So by believing, nobody key, they could receive. But believing in 2 dimensions. Knowing his will, knowing his ability. But ability takata wa mdarati chikura isu. Adina vile nano kizero wa mwanangu mwanangu. Urugwana muruma babudi roi. Kuna matamuariko. Asana mbona titwa. Yakautwa wakaromba. Anana pana wakombo nunge zero wa chikura. Urugwana yana upeni wakanaka tumwari. Taimbo titikaona kana anima buzz not akabata bata. Apana mzaka namata akabata. So mind yadu corrupted already. Kuti ukadauta success upanyika zvinoda chitsotsi kana kubata bata. Atina ma examples ekuti uyo uri kuona kuna matamwari atisati taanawo. Saka already mindset yedu haisati yasvika palevel yekuziva the ability yaMwari unopa kubudirira. Vataranzi vachete ndeve mubhaibheri mureal life vatinoona hakuna. Abraham was rich in silver and cattle. Mwari vakamupfumisa, Solomon akapfumiswa naMwari. Mumazuva edu avapo. Saka zvakuraya kutenda kwedu kuti saka Mwari amufa akasimudza munhu. Ukasatochengesa zvigunwe zvako haudrive. Tine maexamples evanhu vari successful panyika vanongoassociatwa nethe kingdom of the devil. So kuleta maexamples ari tangible anooneka kunouraya our believing kuti naMwari shuwa zvingatoita. Chatingatogona kuimba anosimudza maronda vaguruva atisati ane maexamples oti uri kuona rombe ndiMwari. Hatina. Chichida nemarombe acho kana asimuka anovanza nhororondo. Vanogona kunyara vanhu vasimudzwa naMwari kuti atauriswa kuti ndaimboita izvi. Anenge akuitira status zvapapa. Havangaudze vanhu. Testimony iri equal to preaching. That's why vanhu vakatumwa naJesu munoparidza vachiincluda region. Adeliver akanzi go and tell your people zvawaitirwa naMwari. Bible not he went into a Decapolis. Decapolis not even 10 cities. He went to minister the goodness of the Lord in 10 cities. So vanhu vaitumwa naJesu munoparidza kune vaitumwa nevhangeri nevaitumwa neuchapupu. Why? Because ndikapa uchapupu ndinogona kubatsira mumwe munhu kana kuvhura scripture. But munhu ndikamuudza kuti unoona Mwari akandisoka akandidai munhu anonzwa kuti saka right toda kumunamata Mwari. Unoti Jesu chakamupa kubvunza mukadzi abata mukombero wake apora. Ani Jesu akubvunza ndani andibata funga kwako azive. Aiwa imedzi aida kukupa value yetestimony kuti akandibata akapora secret vanhu vazoziva ndiri kuporesa masituations ematkofyesi. Asa nikuzvifura Jesu aita ministry yake newisdom. Saka uchiona kuti pamwe pacho aita akaporesa munhu aibva muti usaende kunotaura nyarara. Funga kwako haadiri kuti vanhu vataure. Ane chinhu chaanoziva kuti munhu chaakarambidzwa ndo chaanoita manje. Ukatumwa hudi ukarambidzwa unoda nechemunhu. Aita ministry with wisdom. Wese wairambidza nozvadzvangerera pamwe. Munhu zvaanorambidzwa ndo zvaanoda. Adamu anzi muti usadya idyai waakarambidzwa ndo waari kutomukira achida. Asati apedza yaakabvumirwa adatorova waakarambidzwa ndo nechemunhu. NdiAdamu akatimakisa kugadheni kuti munhu ukamurambidza chinhu mangwana ndo chakatomukira kuseni. Adzimai vaakaroora akabvisira mai kuti ade achada zvake chazvaaka zviriyofisha ndozvaasingadi. Iwo ona bhaibheri rakuti varume dai vakadzi venyu idaifunza kuti ndandisa ndaroora chiri zve ndikati unotadza sei kuda wako kusvika ndane wangu kuda wako mahwani kuda wako kunamata because nature yako yekuda vamwe kwete wako wazvakangowa wako achaita
pakeji zvavazvato imita yemunhu yaitoonekwa. Even Jesu paakabvunzwa ishamuri kuti muchadzoka, munodzoka rini? Akati handizive. Pfungwa pako Jesu ane zvaasingazive, nokuti pachake ndiye Mwari, all knowing God. Hakuna chisingazikanwe naJesu. He is the word of God. But pane paaiti handizivi. Munodzoka rini? Handizive. Ichokwadi here kuti hazive. Aiwa, anoziva. Anganzvera kuti sei vabvunza. Haupindure munhu kana akubvunza. Unotanga watsvaga kuti sei abvunza zvinhu izvozvo. Vanhu ukavaudza ndodzoka musi wakati, vanombonourova vachitarisa kalenda. Uzati handisvika akuya mandamuchechi. How you understand? So Jesu paita ministry, paita with wisdom. I just pray Mwari atipe wisdom. I say every question unofana kuansa back munhu kana akubvunza. Kune ma questions anoda kuti munhu ada kukuprova wrong kana kukutseka kana kukuprova kuti anoziva kudarika iwewe. Asana mubvunzwa chinhu nemunhu, wada kumupindura iyo bva ataiwa, but vhesi yakati inoti. Saka unotibvunzira kuti mavhesi acho. Munhu adamba kuratidza kuti iwewe hauzive ndoziva, vachanyepera kukubvunza kuti kuise pakona. So haisi yese question yaunoti ukabvunzwa wongotanga wapindura, imbonzvera kuti sei vachibvunza izvozvo. Kuti zvichinoitira undibvise cheguru. Agara asikuda kubvisa kwacho kana kuti haabvise. Ukati inobviswa zvida kuti zvakamiswa apa sawabvunzirei. Ishe muti wamakatuka waoma kubva kumidzi. Naipinda midzi uri kuionera aiwa. Sei wati zvabva kumidzi? Ari kuti manheru pazvakataurwa hatina chenji yatakaona. Saka chandaa kuziva shoko raMwari harevi nhema. Rakatanga kuna affecta kusingaoneke. Izvozvi God is doing something in your life. Vachinoita kuti usatende kana kuzvitrasta, you cannot see it. For faith is the evidence of things not seen. Vanokuseka vanokupa opportunity yekukuseka. Noa vakareka, apinda muareka. Mvura haina kunaya nokuti apinda. Bible notes after 7 days the flood came, which means that 6 days, yaiva 6 days of mockery from society. Vamwe vaipfuura nepo day number 2 wodongorera zvakuti chechi inopengeswa zvona hakuna mvura. Kana usati watupa mukunamata hausati watanga. Kana usati wanzi Mwari wacho ari kupa unonamata hausati watanga. Vanhu vanofanira kapiriodi ikakusei Mwari achikatendera ndokanotaridza kutenda kwako mavari. Is a jealous God. Haadi vanhu vane plan B. Vanoda vanhu vakauya kwaari ende vachirevesa. Noti nevanhu vokuti kana zvaramba ndosiya zvechechi yacho. Why? Day number 3 ukasanaya mvura, no waigona kuti kwana wake wanangu manzwira ndakaita. Handei panzi. So you need to wait for the rains uri muaki. Mvura inomirirwa uri muareka. Usambobuda kuti kana yambononoka so nomwe Mwari wacho haana kurevesa. That time, that period, iriko. But the Lord will show up. Mazwanda ifamba netsoka ndiyazoparidza. Vanhu vakandinzwira tsitsi vakomana ndakagara navo kumaraiti kwadzano. Vakagara neni pasi. Adzimai angu vakatombobvunzwa nomwe atagara naye so. Kunzi muri kuwirana mutaura musha vari right church. Adzimai akati ava right towirana totogara zvakanaka. Zvikanzi kusendeka bhaibheri wachienda pareka. Right mshamshi. The same people vaidaro. Mwari atiitira nyasha atisumudza. Vanofamba vachiti aigara pamba pedu chaipo chaipo. Unonzwa foni yapinda unoziva kuti mamafoni ndeyekupruvha. Muri sei hamarova. Unonzwa aitarira pasi dzano. Mazviona ndomuziva. Aigara tese. But those were the same people. Patime yekuti mvura haisi kunaya rumareka vaidongorera votaura rafu. So paunonamba uri mareka vachitaura rafu, Mwari anonzwa kuti unodai nini udarika vanhu. Hauvimbe nekuronga kwevanhu unoimba nei. Matuka midzi Mwari.
but tazoona kuti wakaoma kubva kumidzi. Lord, by time yekuti hakuna any symptom, any sign, the word of God was doing something. I want to assure you, because he's a faithful God, something pane chiri kutoitika. Continue to believe and trust in him. Vanotaura ngavataura zvina basa. Vanhu vakaita so nature yavo. Whether unonamata vanotaura, whether unamate vanotaura. Kuplease munhu kunonetsa. I'll give you an example. Yeneche vanhu maraini. Waita mari yako, watenga masofa, watakura kuseni ukaenda nawo kumba. Wata deliver chimbosvika payati vanhu vachiona kuti unonzwa kuti kuya nawo kuseni kuti tinyatsoona. Ukatayo ndozotakura manheru ndachaisa. Kuenda nawo manheru unonzwa wakwenyana kuti zvekuba izvi madhira. Unoda hapana time yekuendesa masofa. Unofanira kugara pachitini nevanhu. Because havashayi excuse ne reason at any time. Ukaparidza wakachena wakapakasi bango remota kuti masatanist unochekereswa. Ukaparidza uchitatisa zvekubata maoko usina bhande vari kutsvaga zvaoma. Hapana pachaita pastor wanonzwa kuti Mwari vamudana machi. Zvakatatisa vana veIsraeri kupinda Canaan. Vasvika mune magiant. Ndobva vainterpreta vachiti kudii? Tinouraya mune magiant amuite. Imagine dai vakasvika mune vanhu vakaonda. Vaiti kuna hamuna chikafu, mune nzara hatichaita. Whether giant kana akaonda mupinde. Munotsvaga the answer ingoti kana vanhu vakaonda hamuna chikafu. Kana mune magiant tinorohwa. Saka hatichapinda. The believing part, inoda kuti munhu azive the will of God and the ability of God. Varume Mwari uyu haana chaanokundikana. Mwari uyu pandaiparidza parenge kuwadzana ndanemwe t-shirt yakabvaruka so. Ndakati Mwari vanopa. Vamwe tsano ndokubva vandikwenya zvikati bati vanokunyimirei. Unoziva kuti quickly mweyamuchena akabva adipa the right answer yakatova comfort to me. Because that statement yaiva a threat palevel faith yangu. Yatonzwa wangu munhu ari right paataura. Mweyamuchena ndokubva atudza achiti kana uchiti Mwari anopa hausi kupupura, uri kuparidza zvaanoita. Even zvaasati akuitira une right yekuzvitaura nokuti anoita. So even Mwari asati andipa imba ndinotenda kuti Mwari vanopa dzimba. Nokuti ndaona vanhu vazhinji vanotoda kuti Mwari akandiwanira nyasha ndichitambura tisina pekugara, ndikawana stand ndikavaka, Mwari akandipa peku. Saka ndakutoziva kuti anopa dzimba. Ini ndichirocha ndoramba ndichitaura kuti kuna Mwari anopa dzimba. Zvinondipawo kutenda. So challenge yatinayo pabelieving up ndopakatakwa nadevil. Vanhu vazhinji ability yaMwari tinoita yekufungidza kuti izvi Mwari angazvikwanise izvi. Ona zvadaiso munhu achiita izvi masatanist. Ona vanhu vanonzi Mwari masatanist. Iye Mwari achiti silver and gold belongs to me. But nepfungwa yekuti aiwa ukangona ndati takakura tisina example yainongedzerwa kuti mwanangu uri kuona munhu akabudirira uyu kunamata Mwari. Hatina takamboona tichikura. Vese vanga vakabudirira tainongedzerwa one side kuromba bata. Hakuna ainzi uku kunamata uku mwanangu. Saka takakura tine vabereki vanga vasinawo example yekunongedzera. Vanhu vakanamata vakasimudzwa naMwari. Saka already zvakakora kuti mind yedu pakufunga kuti Mwari anosimudza vanhu. Tinongwa ndezvechechi. Because hatina munhu unongedzereka. Ukaona atonongedzerwa munhu webhaibheri anofamba ari panyika anooneka hakuna. Kuziva the will of God kwakaatakwa nekuda kwekuti vanhu vakashayiwa kuverenga shoko nekuziva. Vanenge vangoti kana Mwari achida zvichaita, kana Mwari ada zvinoita. Asi vakarambidzwa kuverenga kuti utsvakewo zvaanoda. Chido chake Mwari kuti uve neutano. Chido chake kuti aropafadze kubata kwemaoko ako. Chido chake kuti uve nekubudirira. Chido chako kuti urarame the gift of life, kuti utochemberawo uonewo vana vako. Chido chake kuti utovasiirawo nhaka. So ukasaziva the will and the ability, believing yako inenge yasheka, inenge yabviswa. No matter unganamate sei, you will never receive. Nokuti Mark 11:23 yati, when you pray, believe, so you will receive. So you don't pray to receive. You pray, joyenda muofisi ya believe, so to receive. Saka mu believe, mune nyaya.
nokuti mune zvinhu tu kana wabhilivha kuti Mwari anokupa kubudirira kana wabhilivha vanoparidzwa shoko richada kuti uite action inotaridza kuti uri kubhilivha. Ukatenda kuti Mwari izvi vanoita ukadzidzwa kunzi woungadai Mwari vanoita zvakati ukasazoita Mwari havasi kuzozviratidza nokuti the believing yane connection. Kutenda kusina mabasa makafa. So kutenda kunozembera chinonzi action kuita. Mwari vachaita chete vachandidzidzisa kuti tsitsi dzaMwari dzakavigwa mukuita nemukuziva. I'll give you an example. Wrestling takura tichiona zhinji. Kana pachirwa vanhu vanonzi madoubles. Mumwe anenge ari kunze kweringi. Mumwe wake akarohwa zvakaipisisa. Haatenderwe kupinda nokuti mumwe akarohwa. Mutemo ndewekuti kana warohwa zvakanyanya uchida kuti mumwe wako apinde haushedzere kuti pinda. Anorambidzwa futi narefu. Chaunoita unoswedera pedyo naye wotambanudza ruoko rwako. Iye akakurova awana right. But anopa right yekuti mumwe apindire ndiwo uri kutsikwa. Iwo unotambudzika ndiwo unopa Mwari right yekuti vapinde mulife mako nekudziva zvekuita nemaoko ako. Iwewo ndiwo nokuti Mwari havamanikidze munhu. Vanoda kuita munhu zvaanoda. Munhu akapiwa inonzi free will. Zvokuti vakada kukuitira iwe usingade pavari iabuse. Anoita zvinhu paiginya ndiSatani. Saka uchiona kuti dhimoni rinooneka musi wekubuda asi musi wekupinda haritaure ende harioneke. Munozoona munhu akunamatira kuti ndakuenda. Hapana parinongoti ndakupinda. Haripinde zviri registered. Rinopinda paiginya. Asi Mweya Mutsvene anotogamuchirwa. Mweya Mutsvene kuti apinde mauri unotomugamuchira. Dhimoni harigamuchirwe rinokujuma. Unongerikana wane kuti usina kunaka so. Una moti uzoti pane zviripo. Rinooneka musi wekubuda. Mweya Mutsvene anooneka musi wekupinda. And also the opposite. Musi wekubuda haoneke Mweya Mutsvene. Ukangoita sina basa unozoona waSamson waweka. Samson hanzi akamboti aita zvaaita akatirega ndirirowe simba rangu. Akatozoona kuti aiwa ndiri ndega ndaakubatika. So Mweya Mutsvene dheri kupinda anozikanwa. Unotomugamuchira dheri kuenda haakuzivise. Satani dhimoni rinopinda haritaure. Musi wekudzingwa weparinoti tiri pano ndewedu tinaye wetakuenda. The will power yakapiwa munhu naMwari. Will iyoyo inoita kuti Mwari vashande newe according nekuti are you willing. Saka Satani paakakurova pekuti uchatenda kuti Mwari anokupa kubudirira nokuti kuti hameno zvazvaita so long life. Amo panyika rigare kudenga. Saka Mwari kuti vakupe kubudirira panyika unoti ndingakukanganisire. Why? Nokuti iwo wakatorejesta kuti chagarika kana taiko. Satani haadi kuti utende. Haadi kuti ubhilive. Anotoziva kuti ukabhiliva unoreceiva. Saka ndingatara kuti pfuma kuti Mwari anokupa kubudirira. Satani anokuratidza marizeni kuti vakuru vamwe vese vangabudirira zvataurwa. Kana iwe mbotarisa urinherera, hauna kufunda, hauna maconnections. Ndezvechechi siyana nazvo. Satani ane mafactor anokuratidza on the ground shoko rikaparidzwa. Mwari ndo vakati let the birds fly. Nanhasi ostrich aiburuke. And hakuna version yakanzi let the birds fly. Wati koma ostrich are too heavy. And ostrich weight. And ostrich are not included. Ostrich in group of birds. Sanite na uye weight. Because ndege haisipa list ya shakanzi buruke. Bakiri kusimuka. Kune malows akakurepa malows dynamics nene. Chakatsa ostrich kusimuka chi. Every party ostrich iri too big. Chidiki chi. Sort of digi so. When you are understanding your knowledge is shallow. Come on. Babu mind mbaga ikuwa na Mwari i gift. Hakuna verse inoti msafunge. Yandaka verenga inoti musafunganya. Chirungu hachiti do not worry.
wari nathink zvakasiyana. Une right yekufunga kuti ndichadye ndichapfekei. Hauna right yekufunganya, une right yekufunga. I'll repeat. Pachinoti do not worry ndichadye ndichapfekei. Chakati do not worry achina kuti do not think. Ukasarongeka unonyura. Then dzawakapiwa gift. Saka vhesi yakagagata nizvorepo kuti ingwani shiri dzedenga hadzirime. Ukatora vhesi yeshiri iwe uine maoko. Uchaona kuti kavhesi kawakabata nekeshiri saka uri pamawani. Iye anoti ndinopafadza kubata kwemaoko. Iwe unoda pavhesi yeshiri isina maoko. Hairi masi inodya iwe une munda. Ukuda pashiri papo. Unotaura nechini unozongomhara. Unozongofa. The believing part. Unoda kuti uzive Mwari. Unomuziva sei? Through kuparidzirwa imwe level. Through revelation imwe level. Through studying of the word. Unoda kuchechi ungapinda ukaita makore akawanda ukapiwa kana chigaro. But kuti utenge Bible unokudhurira singaita. Izvo sa uno Bible. But kuchechi unoenda. Ende unoparidzirwa unozomira ukuda kunzwa. But shoko chairo word hauna. Kwauri rinodhura. But mwedzi unopera uri paWhatsApp une data. But Bible rinokudhurira singaite. Ukatoritenga riri mhuri yese ngekerapo. Family. Mauniform yekuchechi yake, ma-t-shirt yake, Bible redu test. Pacho pane information inokuchandura upenyu hwako. Woba usingaise value. Mwabhataiwa, problem ndoti kariverenga handinzwe. No stage yakanaka manje. Kunza muranda wakandasi. Akariverenga asinganzwe, next chapter 8. Mwari akamutumira Philip. Kusanzwa kunodenda Mwari. Kuverenga urigera kunzwa kunodenda Mwari. Why? Nokuti harisi meant kuti ukariverenga unzwe. Riri meant kuti ukariverenga unzwe na mweya. Why? Because munhu wese akaenda kuchikoro ukariverenga unonzwa. Dai zvatinonzwa zviri izvo nyaya yacho. Hapana ndidzi kuti munhu anokuparidzira. Kungoverenga wega wotonzwa. Chinoita kuti tide munhu anotiparidzira isu kugona kuverenga chii? There is a mystery inoda kuexplainwa nomweya mutsvene than zvinhu zvatinopiwa nekufunda kwedu. Ukatoverenga unotonzwa. Zvakati. Kuti uchinzwisisa hazvisi intellectual. You need the grace of God. The Spirit of God. Saka uya akaverenga asinganzwe muranda wakandasi. Mwari vakamutumira Philip. Unodenda Mwari kana une shungu dzeshoko rawo. Haana kunamata aiverenga asinganzwe. Zvikadenda Mwari kuti munhu ane shungu neshoko anoda help. So mumazuva edu ukaverenga usinganzwe. Tiri mudispensation ya Holy Spirit. Mweya mutsvene will explain mysteries to you. Akasakutsanangurira zvaunonzwa, you will find a preacher anointed to explain the mysteries. Iva neshungu nezvinhu zvaMwari. Get knowledge. Get understanding. If you pray, believe, so you receive. Vanhu vazhinji vabuda chechi vasiya. They've been praying for long days, long times. Havana kureceiva. Why? State ya believing ine zvinhu zviviri, i mystery. When you believe, unobeliever nokuti unomuziva ability yake, unoziva zvaanoda. Ende kana waziva zvaanoda, waakuziva shoko rake. Mubelieving mune word, muword mune action. Pane zvinhu zvokuti Mwari vakada kukuitira une zvaunofanirwa kuita. Ukanamba kuti Mwari ndipeiwo vana, ukasarora unofunga kuti wakanyimwa. Kamba huna kuroora kuti uwane zvawakapiwa. Hapana denga parinovhurodza atsanomana madhamadhama unotsvaga wega. Ndakasiye kutsvaga tega iyi problem yatakakonzerwa naAdhamu. Wozi Mwari vanga vane game yekupa vanhu vakadzi. Saka Adhamu paakatadza akabva ati mukadzi wamakandipa. Mwari akati ndakutomakisa ndopa vanhu zvisina basa. Tsvagai mega. Satani chaiye achida kuedza Jobho akati kuna Mwari, anokunamatai because mune zvamakamupa mukamuropafadza. Mwari akati enda unozvibata, no problem. Satani akarova zvese zvaJobho ndokubva asiya mukadzi waJobho.
vana akauraya bomba akauraya dzimba akapasa akasiya Madam Job. Why? Angaita research kuti zvese akapiwa naMwari but mukadzi akatsvaga ega. Proof yekuti akatsvaga ega inzwa statement yaMadam wacho, tuka Mwari ufe. Hakuna mukadzi anoda kuita shirikadzi but my Job vakaprova tuka Mwari ufe. Ukaona munhu akudaro atone mumfesi zvimwe hazvidi kuprofita mani. Ukaona mukadzi wako akuda rufu rwako pana tsanwa ripo tuka Mwari ufe. Adzimai chacho otodemarwa pasi. Satani anga atoita research ati Mwari Job handi kunamatai nokuti makamupa zvizhinji mukamukomborera. Mwari akati enda unozvibata-bata ndokubva akiriya zvese ndokubva asiya Madam Job. Correct research kuti auya akatsvaga ega. Izvi ndo zvaakapiwa naMwari but kwakadzi anotsvaga ega. Saka ndokubva zati chawakatsvaga wega chisina Mwari ndochandogona kushanda nacho. Ndokubva anopinda muna mai Job akati udzaitsani watuke Mwari. Chinhu wani chandakarespekta pana Job, paakadzorerwa pfuma zhinji naMwari haana kudhivhosa. Ivo madhamu vaitiisa haana kuvadhivhosa. Why? Ari mature pakuandastenda zviri spiritual. Akaziva kuti chaitituka Mwari ufe chii havasiriwo. Vanga vatori under attack. Ukamachiwa mumarriage that level uchaona kuti dzimwe nguva urove munhu kana atora mumashoko unongoziva kuti zvekurambwa zvekumusha kwavo ndo zvazvauya. Unotomubatsira kuti dhiya unoenda nazvo wekunamata. Munopasi kupfurirwa nevanhu vekumusha kwenyama. Kane pekuti vazhinji tinowanzoziva dhimoni kana ramanifesta. But when you are mature unogona kuziva dhimoni necharacter yemunhu nekutaura kwake. Amai vakaenda kuna Jesu Matthew 50 vakaenda kuna Jesu the Canaanite woman vakati mwana wangu ari kunetswa nemweya yechina. Havana power yekudzinga dhimoni racho but vane ability yekuziva kuti uyu mweya. Kana baba vakaenda mwana kuna Jesu Mark 9 vakati kana zvamubata zvinoti mvura mumoto. Vaiti vakaona mwana ari mumoto vaitoziva kuti haana kupinda ega zvabata. Ndibaba vaamachuwa vakurisecha kuti ukaona akurova dombo zvamubata. Havaswera vachimuruva kuti urikuronere mutoriro vanoziva kuti kana zvamubata akurova dombo. That way unosika spiritual help than ordinary counseling. Ama zangu it's good to have counselors in the natural realm, but some issues are spiritual. Manonza unopiwa na marriage officer, marriage counselor vanetsana kumba ane paanogumira kana attack iri spiritual unotoda spiritual help. Imagine waenda kuti muruma asikurara kumba havana mamwe manotsi avangakupe kusvika adzoka. Uye manotsi awo ndekuti mubikire mukise mubate mushi. Manje kana asikwa kumba hakisike hadirike habatike mushi. Pakuda Jesu anoti Lazaro dzoka. Manotsi mamwe atinopiwa anoshanda kana munhu wacho aripo. Mubate mushi muremekedze submit. Manje akaenda auremekedze asipo. Some challenges are spiritual. Zvakuda vanhu vanoona munyika yemweya. Baba unoti mwana wangu zvikamubata zvinoti mumoto, zvikamubata zvoti mumvura. Saka vakangomona ari mumvura havamupopotere vanongoti asidai Mwari amuwanira nyasha zvauya futi. Zvikabata amai vane rafu yavanoita, zvikabata baba havarari pamba ipapo. Saka amai pane kuti vatore mabva vati Mwari rangarare murume wangu adzoke vanenge vachida address yesimorals yacho physical fight. And the danger iripo ndeyekuti haziva kuti unowina fight kana uriwo muridzi wemurume. Fight haijudgwa neurongwa uri muridzi. Haisi garantika nokuti kana uchitsvaga ikoko unonorova munhu unogona unoroverwa ikoko. Dai Mwari atibatsira. Masolutions atinoda kushanda nawo dzimwe nguva haashande kana pachinidwa spiritual help. Amai vanoti Ishe mwana wangu ari kunetswa nemweya yechina. Handizoti aitei musikana yeye but amai acho vakaziva kuti uyu mweya havagoni kudzinga dhimoni but vari mature vanoita perceive kuti izvizvi haisi decision, it's a spiritual thing. Mwari dai vatibatsira.
Monongasike knowledge concerning God. Why does not build that the believing part so that you will receive? When you pray, Mark 11:23, when you pray, believe so that you receive. Believing, you need to get knowledge. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. My situations are never any more. Spiritual attack that I was simulating about one way. Every situation I pray for open doors. I pray for grace and favor. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. We'll meet again tomorrow. Same place, same time. Thank you so much. Bye-bye.